saka mageneration etuti ma 2000 please toda vanhu vanoshanda gune kushanda toda vanhu vanoshanda tidi simbi anditike zvasamjona vakuita mashuga daddy vakomana akudanana nemashuga mami vakuromba vakuchekesa zvigumwe vakudiya nditika zviguta zviya nditika vakuda kubaba because vakuda zvimutoriro because havasi kuda kushanda vanhu ngavashande even uri musikana shanda usamira kuti boyfriend chema mari musoro shanda dzidzisai vana venyu kushanda nditika kana une mwana musikana ngaashande so that akazonzi pizza nemurume hararirwi pizza nditika because vana mataura mashoko makukutu vamwe vari kuvhidzwa mavirginity nepizza pizza kubvisirwa nepizza $5 $5 ndika because vana havasi kuda kushandisa this generation pakaipa vakutoda nyasha chambova changamutsa abasi pakutoda zvekutoshandisa shambo ira tinoti vabereki tipe vana vechimbo vakwatura nemapamba vachangamuchanga hatikurudzi zvedu violence atidi toda peace zviri nani yekuti vana vangoudzwa kuti ano but Bible says discipline the child hazvirambidzwi kudiscipline a child kumupagwara it's a biblical